dari kukuchuleku. Mukuru wenyika yani. Panapa ndauti munhu wese ari panapa ita kuti pamberi navamunangagwa. Ita kuti pamberi neZANU-PF. Ndati pamhata pamunangagwa. Ita kuti pamberi neZANU-PF. Ogoro mani ZANU-PF. Apana ZANU-PF panapa. Ita kuti pamberi navamunangagwa. Chii chakatiitira ZANU-PF chakaitira newe iwewe chii pamberi neZANU-PF. Pamberi navamunangagwa. Chakuti pamberi nekukwirwa nevarume. Kutwekerawo mari. Varume vachingoti Jezira gay imbondiunzirai masista enyu muzowana matestimony. Weunzai masista enyu. Akaudza kuti gay haiswiri. The views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Temba magorimbo gorimbo. Temba gorimbo aropisa zvamanje manje. The man is trending for speaking out. Havasi kutomboda zvese zvevarakashi zvavanoda kuuya vachitaura vachipa manarrative tusiko. Temba Gorimbo azongosvika pangotaura kuti pavamunangagwa ipapo asingatye asingavhunduke. Mawani aya hanzi pavamunangagwa. Maloti akatiparira zvamanje manje. Maloti akatiparira. But on a serious note, munoti chii nazvo? Vakuru vanoti gudo guru peta muswe kuti vadiki vakudye. Zvino kana iro gudo guru risingachapete muswe raakuda kuramba richitonga kusvika 2030. Vadiki vanozomutyawo here? Mubvunzo wandiri kungobvunzawo zvangu. Vadiki vanozovhundukawo here? Mubvunzo wandiri kungoisawo zvangu. Ko ivo vadiki kana vaakutuka vanhu vakuru mashoko akadai. I'm not trying to defend Temba Gorimbo. I'm not trying to defend Vamunangagwa. Pandiri kungotaura nyaya sezvairi. Kana vana vadiki vaakutuka vanhu vakuru mashoko akadai. 1. Zvinoreva kuti zvabaya, zvarwadza, zvasvika panyama nhete, and they can't take it anymore. And the way to let it out, kuti vazviise kunze kuzvibudewo muhana, hana dzavo dzirerukirwe. Ndo pakungotaura kuti pavamunangagwa. Zvinoitawo nani, vanonzwa kurerukirwawo. Ko ivo vakuru vacho havanyarewo here kuda kuramba vachichimhanya kusvika 2030. Pane nyaya ndiri kuuya nayo zvamanje manje after this video yekunzi Vamunangagwa havana kumbobvira vasungirwa nyaya dzepolitics. Dzese nyaya dzavaitaura vari kuhondo kuti takazosungirwa ndikabhomba treni ndikadai. Inyaya hanzi vakatosungirwawo kuba. Yanga toriwo zheti ravanga vatorovawo zvavo pavasungwa. Nezuro varakashi vakugadzira tumapepa, tumadocuments twefake vavatuisa on circulation. I'm going to bring that story. Saka make sure you subscribe and hit the notification bell. Reganimbokusiyai muchinzwa Temba magorimbo gorimbo. Gorimbo ari kupisa. Live yakaitwa paTikTok iyi. Yeah, pana Jay Israel na Temba Gorimbo vasangana head on. Zvana Jay Israel ngatingotiwo pamberi mese nani navamunangagwa. Munhu wese ari panapa ngati pamberi navamunangagwa. Zvinzwirei mega. Ndinokumbirawo kana une makore ari pasi pe-18 pfekai ma-earphones kana pfekai ma-headphones because zvichange zvichitaurwa umu zvikukutu. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.
ariko kumushulepo. mukuru wenyika yani panapa nda kuti munhu wese ari panapa ita kuti pamberi navamunangagwa pamhata pamunangagwa ita kuti pamberi nezanupf ndati ndimi ndati pamhata pamunangagwa ita kuti pamberi nezanupf Ogoro mani ZANU-PF. hapana kuti ZANU-PF panapa ita kuti pamberi navamunangagwa Chii chakatiitira ZANU-PF chakaitira newe iwewe chii pamberi nezanupf pamberi navamunangagwa chakuti pamberi nekukwirwa nevarume kutyekerawo mari avaramba vachingoti jeizirao gay imbondiunzirai masista enyu muzowana matestimony weunzai akaudza kuti gay haiswiri